Zibaba Nicola Zakaria Kiama Boise Makadi henyu madzibaba Ndipo hangu makadi iko imeme Aiwa ndinotenda zvikoro ndinofara kakuva nemi panefenyuro inechomo National FM Radio muri yeZimbabwe varikungoona pa social media vachinzwa zviri kutaurika kuti amusikunzwa zvakanaka zvakamira sei madzibaba Ini niko zvine zvindiri right Ndinoda kuti muviri unombobata bata zvawo asi womboita zvakanaka Pari zvino kubasa ndokwanisa kuenda zvandinoda ndokwanisa kuita hapana zviri kundimanikidza pari zvino Okay, zvekuti kumashozi kana makutonzi muye kumashozi kana muda kuenda unoridza nhasi chaiye mokwanisa kuenda kushow nhasi ndotosimuka kuenda kumozambique ndine mashozi kumozambique mune mashozi kumozambique ndozoka hangu next week kumozambique muri kuenda kupi nekupi Tiri kutanga nepachangara toenda kusongo imwe yechitatu yacho paindependence musi wa 25 June inenge iri independence kumozambique saka ndiyo tichamirira kuridza ye 25 todzoka ko nyaya yatakanzwa kuti muri kuda kupinda mustudio asi mambozvimisa zvakamira sei madzibaba tingatarisire here chinyowani kubva kwamuri July panenge pachiitika zvimwe zvino oho tiri kutogadzirira zvinhu zvacho izvozvo hamusi da kumbondiromawo nzeve here vanhu havasina kumbonzwa pari zvino tichakamira sei handisi kurekoda album chaiyo okay. ndine masongs andoda kumbofanira kurekoda iwayo kuti vanhu vaofanira kunzwawo kuti ndiri kure ndiri munzira saka tinozotarisira album gore rino here kauti rinouya zvinogona kuita gore rino kana kuti gore rinouya zvakuenda nespidi yandenge ndinayo aiwa ndinotenda zvikoro mashoko amungade kusera mhuri yeZimbabwe nemafanzi anyu enyu akateerera pari zvino pamusoro penyaya dzese nezvimwe zvinonzwika pasocial media kwamuri kuenda mumhanzi wenyu nezvakasiyana-siyana nerutsigiro rwamuri kuwana pari zvino kumafanzi angu ndinoti vasatye ndiri mupenyu chaizvo nokuti mina mato emafanzi angu ndinoita kuti zvinhu zvangu zvifambe kuchema-chema kwese vanenge vachiita vachiti ko zviri kufamba sechii chiri kuitika izvo zviri kutondiponesa ndotori right chaizvo toti ndichiri mupenyu vasambotya zvavo ndinotenda madzibaba move nenguva yakana